Nyai ndomboiziva iri muno mudare ndovasazondipa chanetsa kunidzoka adzoka kudare ndiani zviri kubvunzwa namambo hamusi kuzvinzwa ndindadzoka ishe noti pamakapedzisa kuya kunoko makadza zvamakatiudza asi baba Ernest vakazosvika pakundibuda chokwadi vakati inini mukadzi handichada saka ndadzoka ana mukadzi handichada mukati kuti ndakazvitambira vakakugupura hei makagupura mukadzi ngavasati saka hauchada uya ravo mukadzi anoramboziva unomboziva komai vako varipi vainzi ndovanowacha mungazorambana muri tuko madiko yanoti ndatoziita kufonerwa ndandambobuda makusika wanga usingazizi but ndikuti imi mafunga kurambana mune vana vangani mafunga kurambana vana vacho muchaita sina vada tinochengeta kumba kwedu kumba kwenyu misina mai aiwa vakura zvakadiwa vanoda kuchengeta mwacho ne 5 mwane 3 ne3 vanochengetwa nababa patime yatakanetsana nofunga pakabuda mashoko ekunzi vana vangu havadiwa patime yatakanetsana vana vangu vakanzi kana mai vachienda kumba kwavo vana vanofana kusara ndiana vamainetsamekudi pandakati ngoti ndiwo vaenda navo kana ndimai avaenda navo vana ivavo vanochengeteka nokubvunzi kuti unoona sekuti mwana pasina mai ake anonyatsota kwai kana kuti mwana pasina baba ake kuta kwai ndinoita kutongotangira ipapo chii chanetsa nyaya yemukadzi wako ichitu aiwa ndine foto randakaona mufoni mavo munoshandikisa saka ndakabvunza kuti ko foto iri ndirani vakandipindura vakati handirizivi but foni iyi vakaishandisa ndofunga kwefomani saka ndakangoona kuti kana munhu foto ranga richiratidza kuti munhu ari kudzii pane munhukadzi akarira pasaidi but fesi yake haisi kunyatsooneka nemurume aitora foto ndizvambo ndo foto ranga rimo ndakatozoita zokuratidzwa foni ndatengesa kwamakarowanei handitomboziva yaitowa first time mangutoona fotero foni mangu vanditevera kumakomba foni ndakatengesa munina wavo vanditevera kumakomba kanga ndaenda kubva vanditi hakuno ndobva vauya ndobva nditi vangoti ngondiratidza kudai kwanzi foto unoriziva here ndikati aiwa handizivi zvikanzi alright awaiti wakangwara manje hauna kungwara kwakaita after that before sati vaitika foto iyi mambo pane ava baba Ernest vanga vasingadi wakuita sei kubuda pachena ndakaona mameseji andakaona inoita nemukadzi wa uyo angapochi pressure kuti ada kugara kuzogara kwavari ndakaona mameseji vachiti mai Ernest dokuendesa kumba kwavo saka vaishotoendesa chi kumba kwedu ndobva nditi mbazoya foni yakayana sisi vavo ichienda makoma avo yatora kuna bamunini vangu yanga ndatengesera foni yatoa newiki point ndobva enda kuna bainesi mvoti vatova ne2 days vasingarari kumba vachiramba kwemukadzi wavo wakamboya naye kunoko ndobva vazonditi foto ndikati handizivi ndikoku zvakazoitika pafoto ndo because ndanditombotiziva first time kutorionawo vanhu vatoti hamusirimi vanhu vobva vakaratidzwa foto ana marenga baba tu vakaratidzwa agunda nakaratidzwa vanhu kutenetswa karatidzwa tongoti hamusiri mai Ernest magara mune nyaya dzenyu zvino hapa nyaya yanga iripo but vanga vasiri kubuda pachena saka muri kuti makutambira kurambwa indotambira bcause zvinhu zvangu vipo yona mpamombe vanhu vakuda kurambana tida kuziva kuti kune vanhu kavanongoda kuita ubhuru mupamombe muvana vevanhu ukamitisa vana vevanhu vana vaviri woramba mangwana uri kutora uyo woramba wodini akamboroora here mukadzi wacho handisati saka zviri nyore
unoramba mukadzi asiri mukadzi wako. Mabereki wenyu ari gogo wangu varipo. Akwadera kutuzi. muona Akwadera. inyaya yekuti kana vazofunga vakuti Garai zvenyu. Garai. unozokuremawo kumukwacha nyandizo ndame zvamuri kuda munogona kuti kana musina kunzwisana munouya futi tokubatsira saka izvino saka mukuti chii vanhu vanorambana sei hamunamboudzwa saka munorambana sei saka wakamupai saka mutimii unaro urikugadzirira kuya naro kwamama namba munyetori vakafambira bhuti dzikapera chimuda tavatauraii isosha kuti chamanga muchiita pamberi pedu chii musaitonge matanga kuzviita nhasi taurai zvinonzwika padare kuti tizive kuti muri kuitei pamberi pedu. Mata zvanzi kundevera vava saka okay hamuna zvekutaura mazvitambira Aya ndozvitambira asi ndine mubvunzo pavana inangu vana vangu handikwanise kuvasiya because vana vangu vachiri vadiki changatokwanisa kutaura nzvekuti ivo dzatopfungwa dzangu kuti vana ndini ndinavo vatokwanisa kuchengeta vana vane mwedzi vasingaendi kuchikoro vasingatenge sipo vasingatenge chikafu nyange dai achinzi vana vari kumba kwamai vavo dai vaipota vachitenga chikafu vachienda kuchikoro ivo vari kuti vana vanokwanisa kusara navo vanopedza mwedzi wese vasingaendi kuchikoro basi nemagaro acho epamba pacho inangu vana vangu handikwanisa kusiya ndotakura navo. aiwa panendekai akurai ndimai vacho muchazonyengererana manenge muchitaurana tinazvo wazvinzwa chamwana kana handigona kusiya vana vangu vanhu pakadiro hatizivi pakadiro ivo ndo vanotoziva hausi vana mwedzi wakwana uri kunzwa zvavari kutaura mwedzi vana havasi kuenda kuchikoro handiti mwedzi mwana haasi kuenda kuchikoro iwe uripo hauna kufa baba vacho tiri ipapo panyaya yekuenda kwevana kuchikoro vana vanoenda kuchikoro nemota handiti ndinovaperekedza everyday but ndikasvika pamwe pacho ndokunosvika vana vasina kugezesa pamwe pacho vanotokumurwa uniform ndatouya kuzovatora saka inini handizokwanisa kuti ndivapfekedze uniform ndozobva ndatongosiya ndoenda hangu basa wavo zvozodii iwewe sababa vana vako mukadzi ari kubvisa vana uniform yekuti wazotora vana kuti vaende kuchikoro womusiya achiita zvinhu zvakadaro imhosva toda kukuudza ako hama yangu gara nevana vasingaendi kuchikoro zvekusatowirirana kwenyu ikoko muri tu ndezvenyu vakuita zvemutoriro vakuputa dombo because haana chiri kumuvaraidza vana zero rake vari kuchikoro anenge achiiti kama hazvibude unogadzira gurupu remarombe cheni yemarombe pano nekuzoto hazvisiri izvi saka itai kuti vanhu vaende chikoro nyange vaina mai vacho ikodzero yako kutochengeta vana vapa chikafu chekudya sipo zvese right tinokukai